Elimu nini na Mwanza Nani? Mwanza ndio Mwanza msondo wetu ni Mwanza chitagwa kule zetu za mapana na kwa foja indawo ndati ayine ndivenda kujana Mwanza nofudza mmusoro abazo right saka iya akaenda kuboka kuMwanza achibva chinodzoka nebasubongo wake bachidzoka ndipanga munhu handitoenda panhama kuda unochiyanga imuzimu yekereza yabereka Mwanza akabva apfuurira nerodhi siya nerodhi vanhamubata kwakudzika kwangu iye mudati Mwanza akudzika kuti ndandakambonzwa kanyere kubva kuti nditi chamwadoza kuti ngazvazvi vandada kunozvonera ndege vandatina mwedzi angu ndaenda vandadzokera mombe kudanga ndasvika kumatanga Mwanza akabuda kuchibage mangu achida kuona kuti mombe ndiani aona ndini Mwanza vatiza Mwanza pakatiza ini ndakavhara mombe dzese ndavhara mombe dzese vandasvika kubvunza mai kuti zviri kufamba sei mai bota hapana saka pane kanzvazanga musikana kakatosvika pamba achidaidza maiguru wasikudaira maiguru wasikudaira maiguru ngo muchibage waina masa saka ini vandakazosvika ndichibvunza maiguru hwapa kutaura vanasi ndikanzvazanga vampunga maiguru ndonochibage ndikachibage kakabata vandikadidiwa ndovanakachitibwa ini murambo chidonai Mwanza kuda muchibage achimhanya imukanzviruranga maidobokazota ndikataura undu ndivandakachitawo ora kati ndichendaura nababa vamupereza kutaura ndataura nababa vanobaba ndonyaitsonchi nemuro uyu asi ndinari kushora sekunduza wemuteereri zviri kuwana baba vanobaba vairwataiwa nyaya yaidutiita kuti panapa handivasabu tasvika vasabu mukadzi ndopakasvikomusana ngotavasabu mukadzi ndopakazotanga mutsanangura nyaya dzake tiri taavasabu Sabu wani? sabu ndo Mwenza ninga do. Teresa mtendi. Ndoba akati novuma ndina Mwanza kai ndoba akati ndina Mwanza kai ndara kwa sabu saka ari kumukadzi wangu sana ngurega zvizvai ichana kwasabuku yakazotongwa kwasabuku yakataurwa kwasabuku tikangoti Mwanza uyu ina Mwanza tivamwe chete ngatimboinzaniswe tsenyu kumberi waberekwa Mwanza wacho wakataura kaiwa imimi mailemo nyaya iyi imi mune mwana ngatikuwirirane kuno kwezane kuno naisi ndo yakambouya yasabuku yakaitiza sabuku yakatonga nyaya yekudanana yange yatongwa na sabuku anoti sabuku ani mauye okay watibva waripirana akakuti pamudzi 5 right taura tinzwe I think kubvuma wakabvuma handiti chipo cheukobwe wakabvuma kudhara pasabu Wangu ndakabvuma mambo wangu ndakabvuma mambo ndikatungwa ndikandipadiwa mombe 3 ndikabvisa mbudzi 5 ndakamirira mombe mambo inyaya I think no remember last week wakanga ari muno kudhara ichitaurwa sabhuku aitonga chiti mwedzi nhau idzi masabhuku haabvumirwi kudzitonga nenhau yekuti kune mitemo yakagazetwa nehurumende inotaura pamusoro penhau dzakaenda kuti makosi ematare akadari ukazotonga uri sabhuku ukapfuuridza unozoona kuti zvinenge waakutopara mhosva pasina mhosva nekuti takapuwa maguideline kuti mhosva yakati mumadzimambo tongai muchiita zvakati mhosva yakati zvakati I think ndogara tichitaura muno nenhau dzezvemitemo like mhosva yecheupombwe inonzi panobviswa mombe kaniro mombe imwe chete handi
then pozoonekwa kuti pane ma-extenuating circumstances here atinozomanikidzira isusu madzimambo kuti tiende tichibuilda and so forth. Sani tichiti pale pasina rudzidziso runenge ruripo, ende ukazoona wabhadharisa mumbedzo oita apiri kumedhasitu waakuenda yakundoraswa nyaya yacho iyo. Saka tichitaura kuti masabhuku musazotonge nyaya idzi nekuti nemusina maboundaries anenge akasetwa nehurumende akuti ukaita exceed maboundaries iyayo urikutozvirikidza munhu panyaya inenge yakanaka uye nyaya inenge ichidii, nekuti unofadza munhu uchitonga mutongo usingabvumirwi nehurumende, nekuti hurumende yakagadzeta mitemo iwe tinotarisirwa kuti titeedze kuburikidza nemagazeti ayo. Saka ndo payakauya tichitoti sabhuku iye akakanganisa kutonga nyaya dzisingwi dzaasingabvumirwi kutonga, ende mitemo yanenge achiita mombe nhatu anenge akazviona kupi murubona. Saka ndo nhau yacho tisarebese iyo yauya kwamuri, ndakupai maguidelines anotarisirwa nehurumende. Achangamira sekutaura kwamaita ndizvo chaizvikaita. Saka zvakakosha kuti madzisabhuku azive maguidelines avo. Zvimwe zvakakosha kana ndogona kwawakasiyana nekuzowakurindira wazoti sabhuku anotonga kusvika pakati, ishanu tonga kusvika pakati kusvika kwamuri, wazive nyaya dzavanenge vachiita sei. Zviko kwasabhuku zvokuti sabhuku anotobhadharisa kana munhu mombe, kwasabhuku akutorina mombe zvachose kugumira kuoko kana zvazoitwa kambudzipo. Chandingada kuzoziva manje kuti izvi zvakatorerwa mukadzi imba ichipo here kana kuti imba yakagara mambo ichitaurika semabvunzi akaita Changamire mambo kuti nai pane nyaya yeupombwe panobviswei pabuda kuti mumbe imwe irivo vakatorana mukadzi avo vazokurukurawo zvavari kunze kwedai ari kuti akabvisa mbudzi shanu zvakamirira mombe zvoroti akatopedza zvechikamu chake chekurima mombe imwe. Yato chidzidzo kuna kuti ngaachisiyane nemudzimai wemunhu, sisi murume wake ane mudzimai wake, ngaasiyane nemudzimai wemunhu, iye mudzimai wacho ngaagudzikane nemurume wake, because mamiriro azvakaita uye atoipapa tinozviziva varume acharamba achishusha achiti iwe ndakatokuripira kaiwa. Saka let's continue. Zvakuda kuti mukadzi ataure chokwadi kuti asiye munhu wake here kana kuti adii, because achanyaramba achishusha ndakaripa. Saka wawangu pamusoro Changamire anoramba achiripa pane akazviita akatorerwa motikari mazuva acho achisati kwakusati kwaane maguideline, akatorerwa motikari achibva adzokera futi achibva atorerwa futi mombe unotewo. Saka unoramba uchiripa pane varume vanofuma nazvo. Saka hatisi kuzvipromota pa, tinokotaura hedu kuti iye anofanira atopfidza. pamusoro Changamire hapana mutongo unokwanisa kupuhwa here yemukadzi nekuti musikadzi wacho unoramba achiendera mberi. wozwana chizha strategy so magwere oya munomutauni Right. Mukadzi ane chinhu chinomira here. Ndokubvunza imi. Ane chinhu chinomira here. Handiti. Saka
mukadzi can go varume vese ava, but murume chinhu chako ndiwo unoita kuti uchidi kana kuti chirari handiti. Saka iwewe kuti ungochida ndiwo unenge uri munhu anenge ndiwo unoinitiata relationship nekuti mukadzi wese sei anokuda, but iwe murume ndiwo unofanira kukontrola zviro zvako kuti uone kuti uyu mukadzi worespect mukadzi wemunhu. Handiti iwe nekuti mukadzi can sleep 100 times varume musingazivi kuti chii kurara nevarume 100 nekuti chino chakachimira. Asi iwe chako murume ndiwo unoichita kuti chimire, chimwe unotomwira guchu kuti chimire, chimwe unototsvaga matablet kuti chidi chimire. Saka idiwe uri at fault. Tinoenda kana kunhoroondo tinogara ndakapa example kuti mubhaibheri mukadzi waPirate waPotifa, handiti Potifa anga ari Faro Potifa, akaenda kuna Josefa kuti uya urare neni, handiti. Dai Josefa akarara nemukadzi waPotifa, aiurayiwa ndipapo ndiani? Handiti. Saka mukadzi can come and say uya ndirare newe, nekuti haana chinhu chinomira. Iwewe ndiwo une chinhu chinotozomira kuti undodi urare naye, ndiwo unotoinitiata kuti udi urare naye. Saka Bhaibheri rikadai rakapenda Josefa akadai akaurawa, dai akadii. Saka varume, you have to control yourself. Vakadzi wewana, you have to control yourself, otherwise unopedza pfuma yako. Nekuti mukadzi achibva newe ari kuenda kubedroom, but iwe pamwe ukapedza uko 2 weeks you are powerless. unyasoziva kuti munhu andiwajoni kuti hangu rekai ndimbopinda ndimbotana murume ndionongotori problem because iwo watopinda wachiziva kuti munhu avo ndiwajoni rekai ndimbozama garden chaiyopinda munhu arida kutemha chipaganda unodzingirira saka ndozvipo izvo patopinda munhu garden remunhu. Saka yoda unotana mugarden memunhu yanga isi yako mwadza akanga akawirirana nemukadzi wangu kuitirana mwana. Saka mukadzi wangu aiti ane pamberi, ndatakafamba kuenda kukiriniki chinoona kuti ane nhumbu here kana haana nhumbu. Kunyaya ikakuize ndaifamba ndidiwe kana mawira kuitirana mwana wana mwanza ini nandichazivi zvazvikomba. Akaita kukiriniki pamberi akavhoneka kukiriniki anomwambi haana pamiri. Saka ne hapana right today dad kana zvinti dare ndabvisa $10 kwaSapo plus 7 ndabvisa kuno 10 ndabvisa ne60 impurisa yekuno kudare ichi 60 plus 10 $70. Ora ndo yaunodzolerwa $70 kutransport yakashandisa transport yakashandisa 30 kubva kumba 30 kudzokera 60 kuona dzoka nzvozvo unoita mari basi uya $10. Okay, 60, 70, $80. hana kuyandikira ndakwidza kune mukadzi waina mamangu ndakwidza namwe hana kuyandikira plus 10 right 10 $100 ndomdzorera $100 emacost $100 emacost
nebhadhara rini Mbudzi mbiri $100 zvinobhadhara rini? Zuva 20 mwana. yendi mwedzi uno. Saka unoya kudare musi wa21 or any day after 20 unopuwa $100 yako then nembudzi mbiri.